Kwani boys otungo urepe ngeta phone. Apara simo vatungenda. Hayi hacho ngopinda makreti mbopinda kokuma botoro. Ngamwenda kwasekai kamwe. Ndipodus. Ndamwenda kwasekai. Taps angamshayo taps umwe yota. Ya niwe. Atenga mfano uri Wellaz original. Ani sinongori mjoza. Andiwoji. Yesinongori mjoza wena. Izvabva ku England. England. Straight niki. England from the double person. Blazoko yakutanzi. Atikavhara vatsosera mvuri. Tatiri apo kwamurita. Amusikana kamvura nemundega. Zvabva na Wellaz. Bana wangu. Utara mtaradu ura mtaradu. Cheture. Munenza? Imkaburu. Koko Brazil boy. Wangozomuna ngazaka mpana kare dhuru anitule koko. Yini wacho. Sasa topona zini. Bozonela gauro kani. Ichitozotirwa mangwana ichi. Ndakamba ire ndara. Kwaningi kune nyaratu ya momsi. Nasinomzengozaro tikurara titebatira ngoma kakuseni. Kuna Elizabeth. Ndakuratidza kuti ndo zviripo. Hadinwa zvemunhingizi. Ndavibrate chana. Poto ngaifambe poto. Straight from the mouth. Tindeka mtizini. Unaona kabisa. Inwapa ipapo. Torona mpoto. Torona mpoto imomo. Yes. Razi usadherereka. One Fred, one Buru. Yekupanda bottle. Ne bottle ke. Dzisa ke. Ononga Ndisamira maska. Abazamendele baba ndera muchikereza chamwe. Banda mhepo. Ngara kuplata ndikuti. Nobare yacho yatinogara kuzoona. Saka ngatoronga masuitcase atosaidasi. Kaita ngene tichimatsaga zvedu but takatombona matsaga ari batira matsaga ari. Nobare But matsaga ari kunoita mari. Aiwa matsaga anotengesa vanhu anoita kuti mazheti. Aiwa mane bageta gari. Mane bageta gari. Asha iki. Ndinojone. Apina mari bageta kapinda masha biru manotonure tongeza. Musazodanza wakasambatutu muna isimbatutu. Batuti. Wozukaketa munhu wacho atibande mbatutu Black original. Yatopulika mudege. Chama ndingina vazotiresa John Walker shamara. Vanisipa vazosera mfuji shamara. Pesa mutipi. Late mabizo kana bena ni akazotura nelaga akazodzoka ngada kuba mabambi Ajita nisi mabambi yosauye kunoku asikindonatoa boys Chodza ro. Kutonobata vanhu bomwe. Ngori bomwe. Potendo noita sei kanobveno. Acho kune masuko chivisi. 12 years. Go beto sezirize. Abo. Ziri kwere. Adzisi kwere kuti. Apeta akatani mari yangu. Aya ndisi aya ndo. Ndipo vari Diaye. Ndara ndo handiwe. Akatacha apa iwe. Okagiriwa. Kochera. Ayo ndinangoklarify kuti hainei. Aiwa. Komune chinirikine. Kuda coffee ngarakaza mune makodas makazo. Kuda coffee. Uyanaro. Uyane coffee. Rakazara. Domisa. Ayo. Unozokangana. Ndati mbopare. Ko chendo.
But it's very smooth, man. Eh, smooth. I'm getting batu today. How much finyama? Duto no saka meni finyama. We should go to meni ngade mo chishwitika. Papa atu bokwata. Kandi we papa stand. Ayo enda bricks. Bricks. Ayo Ai ngure mirandi pe bricks. Enda no Angotaka chini. Ekwanjimbi wewe kani. Anda buti. Watipe change yo. Kaso yese. Sala branco ndiko kwa mabola. la famba bhusa but ndikusuna kuno ufiwa mungu Kumanda Bano raro wazero zviguru. mudhara ndakaramba ndi mudhara akaputsona. Watakazobudikira titenda ngoti. takatondika nezuva takagara. Ndatoziona kuti ndi time yachama. Ndakangochikora kama mukoma. Ndasaka pasina ritini. Waziona ziti. Takatomuka. Kamkoma mfana wake ka. Akati masina plazo apa takatora kana video ndavo kujonya ataura sina nebasa Tataramba chifa. Tatamudhini tikataika mboti zvitatakwira mutrai kumu tikata pataisi ngwapaka kati kenguru kuti aya mwana wenyu. Akatobvunana kana makatoa these guys. Takaramba tichifamba. Vemazuva vanonereva mwana ukuratidza mukati kamukoma mari yacho. daiso nditokumariro so Takaramba chiro. anogona ngati wamboenda mariro zvikuru Anenge anyamuka pane zvikata. Ndatogoona zvimwe Wozvibhero kanoposa imona. aiwa mai manja Saka mapepe ungane machuka sio. Wosisa miri iboka bukaka mangola oneseda. Ane wipe. Mamunere mu. Iro botoro ra uyero ruda bandwa iro. Botoro ruda bandwa iro. adambosiye Inonesa pakanaka. kupi tozonzi tadhakwa nembatu mpana enadaidza kuda kuda naasha enda pabhatuza Pana press. Ndokuvhurira. enda unodaidza bedi bedi anobuda edaidza vanobuda Asha Ajita Kuda. asha ajita kuda vanobuda pavhidhashi iso Apa kuona chera mambizo ane good code. Atonohoda rimwe next time wapiwa change. Kana zvimwe chakatikwaza pepechi. Usati kwakwa tetu wari kutonera zvekudema kwa but anga iri mahotela. Uchipisa. aiwa tatirina fest Anzi First kudema. Kubanda bottle. Nozondizora next time ningatohota. aiwa vanganohodha kava. Anzi vabva tonohodha. But inge yavo mahotela kwinzi. Saka next time mukwanjeko. tida kudya machange iri mumedu chete Tichismairi. ndochenja chii Bonde. Bantu vadadisa. Zvodadisa gentlemen. Kana kwana gosaro tichenda tiri mudenga nhasi. Ndiro branding vaina kaso. Chididona basa. Yura suke. Zicrede. bricks zataura zvina nebasa rese Wosikuona kuti vanenge vanongogadzika mufiriji nechi yecredit yacho. Ines block David. Mwendo wakasindifana kune rukudika neDavid. waone boys nengizimbatutu Asi mazongomira meeting. kupisa kani kutupisa Abla, asi mazoga madeni. chi ayo pane ngi Fenda ya
kupisa. Kuvarika pakati. Kuri kubhena. Kuvarika pakati. Number 1. And the looted coppers of the tent blew in presence of water. Thank you so much for And the looted coppers of the tent blew in presence of water. And the looted coppers of the tent blew in presence of water. Wellaz. I'll be turning 46. I was born in 1979. 13 April. And my cousin went to 42nd. Was it 46 in the undercapita? 77. Come down. Come down. I suppose the Tagura Tampane. She would have Mr. Ringos. I tell my Tiraga Mapazati. Why not take some Mapasu? What Benugin? How many companies? Blue very, very intelligent. But so got the Ringos. I was in a company. Mauta agonogara pasi kana 20 minutes.
Minox. What are you going to Kuda. Of course. Asizo kutamburira sha. No, Vamos ver. Indegara hapa. Aneka mango. Ndemba na wewe mokujairira wewe. Ari dubura ni fela. Long time. Aswamugeza. Aswamugeza ere. Nada kugara maprazo. Nada nakutsura. Ndawe yakuno. Uipanga ari kumushako. Asi ndayakukwatisa kuno ndayakutaka. Agara patembo kamuzukuru watembo wamuzeri. Apa panani pana zokota. Saka biro unodhiba kuti
inobva pandakabva musha pacho ndatokuoneka mudhara ndatokuona mchitobvenzenzenzve saka wachamuziya asi apaya nemoto because hanzi waimupisa ada kuita mawana akatokutsvaka boza waimujairira waimomurova hanzi akatambe fight mawana achaya angatokupanda wati ngasadaro wakutsva mai wauchaorohwa manje ini muri kudzokera futu mamunhu ekaizvo ofanika chikurwa nana berisi suta mari suta mari ani madhamu yako hakuna murume akomera kudaro namazvika anovana isi kwachi madhamu ndoiki hakunobva wati ndezvangu bva warongedzera tireka namapoia chena nabhirika but bhiri wakakura uchirova mupano manje akura manje ucharohwa sei but iwe waimurova yofo zvainakidzere panga chimudiki pakabva kumusha plus wanga wakasimba saka iwe wairova mani iyo neshuwa kuda pinda ungopinda kawani kuda imbonwa sipi achimbotanga umborova toda kuona tunosvika papi aiwa pamuromo ipapo Mborova futi iri haisi kuti nefesi kai kunyeve kuda umzera Oh, okay. kuda kunyevera kunyadzika ndege kuda adzika ndege munhu adzika ndege azvinooneka ave mugwava vanoziva ave mugwava aiwa apova tiripo tiringodaro daro yasangana manje taonana kovhura kasimbi yako uya andiravhaza anzi ikuti
kana tiri kunoku kumbare kunoku ava ndo vatoti mapikitara because andiri mfanani teshi manje uyu airurova panga ari mudiku karipo unonwikere mira tipiwe imwe box tipi mazembe ekusaidi iye munhu zvari kutambi manje ari special achiriko bati manje chiyachoona chikafanira kuenda kunguruve chakukopwa nepeople nerangu iro ndipe rangu iro ndipe rangu awa rangu riri pasaidi bisa iro rakafriza ose pasaidi winza bhiya rangu ndiri koiro rakavharika ndanaisa isiye risiye pasi saka bhiri toti wakumamiswa manje saka taura zvauri kuda kwaari akwira ndego aburika mudeki akaanoza kwandiri zikazi ndakazivotanzi vese kuri mabharanda but umwe wenyu mubharanda akaomera stini wenyuazvakuchemaokumba fanaka zvandiri kuita apa unonga zvekuita mwana indangoti aiwa ichi rwei man Billy bo sharp